nyasha. Kune zvirwere zvaunogona kudzwa musadzi chakati unozodai. Saita zvakati unozodai. Pane zvimwe zvekuti waita zvese izvozvo unochiwana. Upenyu. Pamahoridha apa redio vaitotaura so don't drink and drive. Vaiyambira vanhu vanonwa kuti usachaire mota wakanwa. But unozoona asinganwa achiita futi accident. Haanawo yake yambiro. Ropa unodaiwa. Nyaya ndeyekuti dai izwi rinoera ratichengeta mumugwagwa. Zvekugona nekuti hazvishande. Unodhumwa neakadhakwa uri sobva ofi. Unofa uri raiti panyika pano hapasi feya kudaro. Uri raiti hazviite musi. Hamusati maona neakafunda ane upenyu usiri kufamba musha. Mwechina hitye kana chirungu. Samavaona mwari pavakabudisa vana vezera kubva muiji. Vakashanda nemurume asingagone kutaura mushanji Mozisi. Sikidai iri pana Mozisi. Mudhara ane tsvimbo yake. Pane panoda kuyambukwa pasingada English. Panoda ngonongedzera gungwa. Ropatsanuka. Zvichida vanhu vaigona kuti kwavasarudzirwei. Haagone kutaura. Nyaya iyi inonosvika nepanoda pasingada English. Panoda munhu ane kuzodza nengoni dzamwari. Zvekuti vasvika panorema. Anotamba mudzika. Vanhu vogona kukrosa. Saa unogona kusuduruka pane tsvimbo uenda pane English. Eta namwe nechirungu. Bada meno zvazviri so. Munhu akatambudzika achigona chirungu atenga ari kunyepera. China hitye kana kuti munhu anokwira ndege kuenda kuEngland. Inotevera. Iye haite zvemapasipoti nemabhoda. Inongotevera zvakadaro. Unoenda nenhamo yako ikoko. Chinodiwa chii? Kufamba neizwi remuchinji. Mwari ari mubatsira achitigonesa achitichengeta. Hama dzangu ndauya nezvi rekubatana nekumirirana. Nguva nepfungwa imwe. Zvikwata zvikwata mukatuma zvipere musha zvipere zvakanaka. Unoziva here kuti wakaipa akada nyonganiswa rebasa ramwari risafambe. Anounza mweyewo zvikwata zvikwata. Vanhu vanosarudzana. Pakukwazisana chaivo unotoona kuti kusaidi kwezvi. Takatibatanidza pano kuti vemhuri imwe izwi remuchinjikwa. Hakuna ari special udarika umwe.